Tumakandituma kwana saburi ndikaenda iye wakauya wakanditora ibva tasvika kuground ndakatosvika wapo na nemhumwe yaishe chiamana tikatapanana introduction data zvese tatsvuka ndaiti vatava kuti taakupinda munhau mani zvakaitika tindopinda munhau sati atombotanga autotanga unokidza muzukuru wavo chibasamano iwo haufanirwa uripo ipapana tikati inini naishe hatina kuya kuti kupai ruling basa isusu naishe imini ipo makaita family tree makaita hawaita wega hawaita wega saka changamire watutuma kuti mitire muri pamwepo tauzomugaidhai kuti muite muri pamwepo family tree yekuti munowirirana mese mobvumirana kuti indodzoka nachangamire kuti achangamire ndinofunga unowaya wakazivanana waputisa to family tree yakareba saka hazvina kuita sei omwe wakati musabhuku wacho une dzimba nhatu omwe wakati yafa yapa ndopane iyaipo chii saka pazozikanwa kuti dzimba inhatu yaereka kuti yafa zvinozikana zvishuka modhuri yemamutasa muno mese hakuna yafa yapa vakumambo house to house everywhere. Chipinge model saka inini ndakati changamire ndakati inini kana musachazivi history bhuku nderimi ini tinogona kutoronga kuwirirana mega pachenyu kutoti tinofanira kufambisa takadai musingachazivi history unogona kuronga mega mogadzira family tree yenyu muchiwirirana pachenyu asi hazvina kuda izvozvo azivana umwe autochaudhana vamwe vakazotobuda shumba samanga vakaenda neumwe vatofikisa ndopakumbepere pamusere changamire isusu mwedi hamuna dzimba nhatu mune 4 seri mambo indinonzi George ndingangoti 4 kuna Bvukwi kuna tanga neimba hombe inonzi yakati yakati 4 yakati saka dambudziko rakangoitika rekutaura changamira ichokwadi changamira vakamboedza nepose pekuda kuti atigadzirise vakati ngabude mapepa aya ari 2 rimwe pepa o rimwe pepa o vakati chidaidzirai wachingotanga kuda kudaro vakomana ndokwakabva watanga kuita hovhiri iyo tii wana ava saka mamire zvakaita ngekuti sisi tinoziva kuti sekuru wedu angaripo Matura anditi abva abereka manjese ndiye akabva abereka 4 boys pa4 boys dzese ndipo tabva taberekwa isusu manjese akabarwa nega ndikuziva kwatinoita isusu mamiriro ngokuti tangoita wapwere bichana saka mhuri dzese idzi warongomuna wakabva muna manjese ndiye advice manjese ndiani ani mukuru ndiani Matura aitedzerwa nani Matura ndiye abereka manjese yamanjese ndio pana Bvukwi
pana gonzere masango anga akuita wachingoda kudini ndibatsire bambo patsere kana mukonzere ndinonzi Stephen Duri ndiri mwana watamuka junior ndiri mwana watamuka senior baba wangu akaberekwa na Dzongera akaberekwa na Manjese akaberekwa na Matura akanga abva pasvosve kuna kuwedza ndo mamiro akaita migirigini yedu. Saka dzimba dziripo dzakazosara dziri kumanga pana Pfukwi, kwoita Dzongera, kwoita Gonzo naJinga. Mukati memhuri dze4 brothers mirai pane here ari kuti handizvo zvintu dzibvafoida Pane imba imwe iripo iri yasara kana pane yapinda dzikafanira dziripapo dziripo dzataurwa pane yapinda isikafanira kupindapo pane here yasara kana kuti dzese dzito dzatifanira kuva dzirimo chikuita nezvataurwa richo Pfukwi, Dzongera, Gonzo naJinga ndidzo ine dzimba dzenyu. Pindurai yakanozotaura kuda munomu idzodzo pamusoro imambo pamusoro imambo ndio kafara idwe ndio imba ya Gonzo asi zvayakachiita manje vana baba vakatora kwesoku ndo kwatamenge tamboya nazvo mazuva apera chimogaremba pane here ane imba iri apo ari kuti haisipo haifanonga iripo kana kuti pane imba yasara here dzimba dzese dziripo handiti dziripo imba yasara ina ndisina kunyatsotsanangura ndeyekuti Matura wakaberekwa ndiwo wawerenga zvatoda kuita pamwe hatoda kuti very simple vamaifanira kungoita ndo zviri very simple zvakuti vamaifanira kungoita mata ane Bvukwa, Pfukwi, Pfukwi Dzongera, Gonzo naJinga. Right. Wana wa Pfukwi ndwanani? Wana Pfukwi wanotiyo Nyanzero, kwoita Mirai, Nyanzero, nani? na Mtsindizo, Chifungo, Munangatwa. Anzo. Pana sarera. Pana alikwera funonga asipo. Ya pane vanasara pana migiri Manjese Junior. Manjese. apa kumimba iyi Akabarwa muna Pfukwi. Right. Munoziva ndikutaura Ndirikunzwa chikamira. ndikuti kana ndikati Bvukwa ndikuda wana waBvukwa chete not wazukuru waBvukwa. Ndiri kupai wana. Saka toti pana Bvukwa pane here ari kuti pana apinda pasikafanira kupinda mukati pana sara. Yes wa. Yes. ini ndinozi Gideon Duri vaitwa Munangatwa sekuru wedu handipoba sekuru wedu asiri mwana waBvukwiba Mwana wani? Matura Yeah. Mwana wa Matura. asi mwana waBvukwiba Mwana wa Matura. Asi pa4 wa Matura hapo. pana Gonzo ini mazivire ehistory yedu ndeyekuti tina Gonzo, Chimwenye naChitsui naChifungo ndio 4 brothers idzo vari kutaura varikuisa shumba ndofunga nadi usimudzawo muoko
Shumba Saka irungola zatuite. We are teachers. Attention ati. ndafunga kuti kudani ndozvakutaka nezvekutanga tati pana Bvukwa naDzongera naGondo naJinga pane wasara here ipo Kuti wapinda sikafanira. kuti apinda pasikafana kupinda aripo here ndopa ndikupindurira Changamire muruti zvetaura ndiri kuti dzimba dzirikutaurwa kuzi 4 idzi isusu kukura kwedu kwese pana Gonzo pebva pauya Chitsubi pebva pauya Chifungu handidika naChimweni kuti Bvukwi naJinga 1 Wakoba. awo hapo bahamene kuti wakaone pya amene kuti izvi wakazvionepisva isusu I think imimi chinhu chenyika ndosana ndakataura musiya kuti endai mugare pasi moita idhei muri pasi mugadzire chinhu because ndikatoita chinhu chikaita vanhu vese vakauya kudara tinotoziva ava shumba zvatakuita mambo wangu ndiani bambo nani endai pasi pemutambo munoiti family tea yachibawo endai panza Wasikakwanawo kwai. yes muzodzoka mumakumanga endai panza endai bambo endai. A few moments later. Pamatita kuenda panzaka nana Saduri ava tamboda kuseenzesa nzira yekubva kumusoro tichidzika tinoseenzesa nherondo dzavanga wataura saka ndaobserva zvinhu 2 chekutanga ndechekuti mukuru uyu ndo watanga kuita contribution wachitaura kuti anonzi Munangatwa haasi mwana waBvukwi ibrother yaManjesi meaning kuti akwira futi kuita baba kumusoro vanhu vatanga kuita tunharo twavanga vakuitirana saka ndabva ndabvunza nyaya magenerations yekuti mumbori magenerations api pamuri ipapo saka wabva watiti pana ana baba nevana saka pana ana baba vandaidentifya pane akamirira mhuri yaJoe pane akamirira mhuri yaGeorge pane akamirira George atoripo anditi George atoripo Peter aripo Caston aripo Stefan aripo Saba aripo hatirarami ndiye asipo akamirirwa nevana Tapera haapo akamirirwa nevana Joe akamirirwa nemwana tabva ipapo vandachitanga kuvabvunza kuti saka vana baba wenyu ndevapi zvazobuda kuti Joe abarwa ndiChifungo George abarwa anonzi Kundunda Peter abarwa ndiJongwe Caston abarwa ndiKundunda Stefan abarwa ndiTamuka Saba abarwa naTiki Hatirarami abarwa naMunangatwa Tapera abarwa naShere saka generation ndio itori nana baba vari kukonfirma kuti baba vangu inini ndinhingi baba vangu ndinhingi baba vangu ndinhingi ndobva ndachivabvunza taakubva ipapo kuti saka vanasekuru wenyu vakabarwa nababa wenyu ava ndoanani ndo patazongodzoka kustructure iri yamuinayo apa yegeneration yechi3 kubva pana Manjesi because kufunga uyu arudzi akabarwa naBvukwi Kundunda akabarwa naJinga Jongwe akabarwa naDzongera Kundunda akabarwa naJinga Tamuka akabarwa naDzongera Tiki akabarwa naJinga Munangatwa akabarwa naGonzo Sherena akabarwa naGonzo saka samari yandazoita apa yaenda kubuditsa kuti apa pane dzimba 4 mukatarisa kuti wamiwa wao ndo pane generation yekuti pana Gonzo pana Jinga pana Dzongera
pana Vukwi na obva varenga vangani vari 4. Saka tadaro tabuditsa anza yekuti muri 4 pachizobuda nyaya yekuti aiwa isusu toda kuti vanhu varida kuti tautaura nezvefamily tree asi nyaya iri paisi yefamily tree inyaya yekuti bhuku rakazombozi Chipupuri sei rakazi Chipupuri nenyaya yenhoroondo yaDuri naMutasa. Saka Chipupuri ndiye akarapa Mutasa. Saka zvaakarapa Mutasa havasi wese wakarapa Mutasa. Akarapa Mutasa ndimunangatwa, asi munangatwa kuzasi according to wana waGonzo ari kuzasi kuna Gonzo. According to wamwe futi wana waGonzo munangatwa ari kumusoro. Saka panotaridza kuti panofanira kunge paine umwe munangatwa agari kumusoro uku neumwe munangatwa ari kupi kuzasi, but waakuchikanirana kuti zita rekuti munangatwa iri ndo rauchikanirana ruzi aiwa ndo rariine usabhuku. Tobva tabvapo tobva taenda pakuti wakambogara usabhuku wacho pakati papaina Jeromia, papaina Tima, papaina Fino, pobva paita Finai. Finai ndiye arunzi akashaya asi substantive asi anga akagadzwa. Saka uyu ati kusapiwa kwaanga angaitwa dare zviri kutaura kuti anga asina kugadzwa pamutemo wehurumende. Saka zvifanira kunge zveidzoka futi here ikoko ende zvironzi Changamire mimi ndimi makati. Saka anga zvitaura kuti haana kugara paFinai. Ndobva ndabvunza kuti kana munhu akafukwa nhasi azi waishe kana kuti sabhuku obva azoita hake mwedzi kana mwedzi miiri paafuma asipoba, zvinotaura kuti vanhu vanodzokerera here kumba iyo kana kuti chii chinoitika. Tataona bvunzana hedu tiri kupi, tiri ikokoko, tiri kunze uku kuti zvinombodini kana munhu asarudzwa. ndingada kuti Changamire rutezwa mako misipo yaiuya chivanhu chaiitwa here nemunhu iyei pakangaza kuzisasisa zvechirunguka zvemasalari maziso amambo anenge ari pagiraundi yaiuya Changamire kana hondo yana kupemba yakabatwa ndiye anga aripo. Saka ndinoti anogadzwa here pasi harina kuverenga here kuti munhu wagadzwa kozi basa rezinza renyu haana kuita here because haana kuita kozi haakupika iri tapabata shumba mazuva takachasinawo panzvisaba pakanga tiri munombata patakataka kuuya padare mambo aizosvika no wakomana musati nyorere masabhuku asina masubstandard. Saka ndipo pataka kusvika kudaidzira nezina faini kanzi akazinga aka substandard ndikati aiwa kanzi hana udini. Saka takabuda tine nhau yekuti tiri kuverenga kuti ndakanga ndine nhau yekuti muno muntu unotora mhiko kuti zvichibatana chokwadi kana ndiri kumira panapa mhiko yandakatora ndakapinda munhu asi mhiko yangu ndaitora ndakataura zvandaiziva inini asi ana baba vakabva kuti ndiri kutaura kuti ndakazonge ndataura pakauya shumba kumba ndikati Changamire isusu hatisi munhu yauda kukana zvakawanda. Changamire katitarisira kuti tiki uyo kana kuti dzingai nachifungo kana wakagara bhuku zvokuti wakagara zvesabsindi wanyatsauzwa zvakadaro vanhu ngavatorwa bhuku ndo masoko andakamutsa kanaisanizve pamakauya kumba. Ndiri kutaura kuti nyaya yekuti togara tinetsana nezvinhu zvisina chi basi asi vanhu vana baba kana varipo ngavataura zvinhu chokwadi kana tosvika pana Changamire kana kwataura chokwadi zvishuwa kuti ava mese vanopinda asi toda kuti zvinhu zvipi zvidaise ndo pataikumbira chete kana saka mazobuda nekuti ndabuda nezimba 4 dzabuda idzi ndabuda nezimba 4 ndonga pazobuda nyaya yekuti zvaya zvakaitwa naMutasa. Ndikati aiwa inini handisipo pakupindura izvi, ndiripo pakuti ndadiscover dzimba 4 ende nhoroondo iri pana Munangatwa yaconflicting because mumwe Munangatwa ari kumusoro mwana
wamaturi umwe Munangatwa ari kugeneration yechinamba 2 kubva pana Farai. Saka Munangatwa chaiye tichatoziva kuti anenge ari upi wacho anenge ari kulemerwa nevamwe kuti ari kuzi ndiye unofanira kunge ari kutungamira. Then ndovandabvunza kuti Munangatwa ari kwabvuku ava vati havafanira kunge ari ikokoko mwana waGonzo abviswa uku kuendeswa kuna Gonzo according to wanga vari paground. Umwe wacho bvati unofanira kubva pana Bvuku apa aikwira kuenda pasaidi pana paManjesi. Saka pandatowatsanangura futi kuti kana zvadaro zvine zvautaura kuti dzimba 4 dzine dzaukanzurika futi kobvatangaunzi kwane dzimba 2 dzinochinjana usabhuku kudenga, umba yaMunangatwa neumba yani yaManjesi. Kana kuti zvine zvakonfirma kuti Munangatwa naManjesi vanenge vari paparadzasi dzinogona kudhipendika here dzimba dzacho pazasi palova ledhuu kudziisa kuti idzi ndedzekwaManjesi idzi ndedzekwaMunangatwa. According to Felixika wabereki ava vazukuru vana baba vari kukonfirma kuti isisu tese takabva pana Manjesi. Vanasekuru vavo vana baba vavo vari 4 vakabarwa ndiani? NdiManjesi. Asi avo Munangatwa anobarwa naManjesi. Mari Munangatwa anobarwa naManjesi. Munangatwa Manjesi muzukuru waManjesi. asi umwe ati Manjesi munin'ina kana kuti mukoma wani waMunangatwa. But itse muwanhu wanga uri kutaura statement idzi chokwadi ndechekuti vanhu vazive nhoroondo ndo saka mauda tokwanisa kugadzira ifamily because you don't know. Ndochokwadi vanaturiane hamuziba ipamasinidzinza maonera ndaita simba vanhu havakuzova history because vatsanangura vaita vese apa munhu wese akamba because ndataurana nababa waitaura kuti baba vangu ndinhingi baba wababa wake ndinhingi zvobva zvakwira bva zvatoita clean bva zvakonekta kubuda wana baba wangani disconnection ini ndiri kuhighlightira kuti varume 2 ava they are the same team. Umwe ataura kuti uyu ati Munangatwa ndimukoma kana kuti munin'ina waManjesi padenga. Uyu obva ati Munangatwa ari mwana waGonzo kuzasi uku. Ndobva nditaura kuti ndopandobatsirwa wakomana apa because ndobva ndoti tiende mberi. Ndipo ipapo pekuti munhu ari kutwatira bharebhori nokudzitsotera tiende amwe nayo muti wakamira ka wobva waita kuti chimupaini chinoenda chakadai ishuwa here kuti munin'ina waManjesi vanofanira kusanangura vari vaini because ivo achibva Munangatwa kuti palebho yemunin'ina waManjesi akabva bara wanani because generations ati 3 kana 4 vakabara wanani kuti mukwanise kuti zviite easy ndizvo kana mutoziva kuti Munangatwa kana muti mwana waGonzo saka wana wacho waMunangatwa aiwana baba vana pandotada kuti kana wana wacho waripo waMunangatwa waripo vari kusaidi kuti kwaBvuku here kana kwaGonzo. So kana kuri kwaGonzo then it means kuti hakuna Munangatwa kwamusoro kwesaka kana paine kwaari vanoti kwaGonzo ndokune laini yake iri kudzika it means takuibvisa kumwe kwesa kusina taane laini yatikudzika unless pane mwari no kwaBvuku aripo futi asarude because kana inge iri senior pamukona kwasaka kupinda kuna juniors but malevels anenge kudi kusiyana malevels anofanira kusiyana because mukataura iyo zvigara isina wati but it doesn't make sense kuti muti Munangatwa anokwenda kuenda pana Manjesi kuita brother yaManjesi akaenda kuita brother yaManjesi the next question ndekuti saka wana wake ndona saka chii chakuita kuti wana wake iye wanenge waenda pasame level nanaBvuku Gonzo nani wana wacho iwawavo wari pasame level nanaBvuku nanaGonzo kana pasina then it means kuti takutaura kuti
munangadzi wanachi haasi malevhu yatoda kumisa. Ndo zvacho saka ini ndada kuti mubatsire varume ndada kuti muvabatsire because kumwe kwese handina kuona problem apa ndo pane vanhu vangautaura tunhu turi ini handikuzvisiri akaendeswa kupi akaendeswa kubhetania ndokwaanga kuenda ikoko kune rimwe bhuku riri ikoko so vanhu vachiva neconfusion vanoda kutobatsirwa banzi repahondo inonzi chikupuri haasi kuripa vana duri vamwe vese munofanira kuendera ndo yakayadeployed but officially shupa idzi dzimba idzipo dziri 4 mamine usabhuku mumba magonzo ndo nyaya iripo saka imimi maakuchiitaura kuti dzimwe dzimba nhatu idzi mochiti dzoonoti kana usabhuku wari magonzo so it means gonzo ndiyo chingana apa tandingonyora zakati bhubi dzongera gonzo najinga so it means kana tikutaura kuti isusu yanga iri kwagonzo ko mhuri yekwajinga iri kwei iripo mhuri yekwajinga so it means kuti mhuri yekwajinga ndiyo inenge yakupinda ndizvo according to zviri apo order iri apo it means kuti mhuri yekwajinga ndiyo inenge yakupinda because already mukatotarisa even nyangwe pane masabhuku akambogara muri toona kuti bhuku yakagara ka2 dzongera akagara ka 1 2 3 then p9 and sorry gonzo akagara ka 1 jinga akagara ka 1 according to record yenyu iri pano yemasabhuku akadii akagara pamusana mambo ipapo shuwa mawerengera muti handiwo chaima asi ndo pamakatanga kunyeperwa ipapa papepa kuti jinga akambogara sei jinga anogona gara sabhuku chifungoyo anogona gara tiki ndiye jinga itomba yajinga iyi aiwa tiki ndiye akambogara sabhuku anaba tiki anogona sabhuku ainyora kuti kakagara ndiana tsananguro rwakagara rini kupi vakashaikira mozambiki tiarautandira kumozambiki akaenda kumapekisandi Sirei changamiro. Inini ndichinzwa indozvizvo nyaya yaanobabasa tiki ichitaurwa zvakagara sabhuku vanhu vakatanga nguva yai kuti yaiti vanhu vaitofamba nemakumbo vachienda kunyanga vachienda kotoresa zvitiki nyanga ndiyo nguva vakagara odho kana dai tikasaenda pekuti satika haana hunde kwajinga handitika kana dai akanzi haana kutonga handitika kana mukaenda pasirculation iye munoona kuti uku kwabhuku kwapindwa handitika kuenda kwapindwa still unongona circulation irungodzoka futi kumusoro kuti asina kutonga saka ndiani mukana yekuda kutonga jinga ipapo aiwa ine ndiri kutsigira kana nditemu yajinga izvozvizvi temu iripo inoratidza kuti temu iripo izvozvizvi ndeyajinga kana makuenda kugadzira zvousabhuku wenyu chigadzirai seusabhuku wenyu muchiziva kuti temu iri kupinda ndeyani inini ndautenda mazwara nhasi inini ndatoda kuti vakomana waripe makatuma senhumwa nekuti kana tatumirwa nhumwa yekwamambo ndimambo 100 vanhu havafaniri kunongedzana kana kudzinga vanhu padare ini ndiri mwana nyumba yachekufungwa ukazivesa apano tendai mwana wekwasamanga nditi vanga akamirira samanga kazi mwana wate iyo nhorodo yese wakaenda kubva kuna mai watendai handimukota inini ndiri teteka ndakamirira mumba yangu
uyu vakanisumudza kuti zvakaitika zvekuti Changamira asvika tese takasungwa kuchingamdzani changamire wedu kundobva tisati tatanga chimwe chiroba Jessica iyoyo ibva panapa tenda iyoyo ibva panapa izvo tenda ili yakabvuma kubva ndakataura kuti iwewe wachawo ine handibvi panapa ndiri mwana wakwadii tiri mhuri imwe tese tobva nhoroondo yekuti tizive kuti vakamira sei. Changamira wakatambudzika uyu makatuma aiwa bahandizvoba itai mafamily tree kwakazizve tumapepa atusudaba zvemarambandazvo tururonga zvenyu generation ndiwo wakomana kusvika ndikati handidziviriri masaizi yako because inini ndo ndakamirira omba yangu waibva wati wana baba avo because isusu kwaduri pasina mutemo wekuti iyi imba yanhingi iyi imba yanhingi tainzwa kuti ari baba ndiani ndibaba saka wakavhota wana baba makapusa Changamira ngati hatimiriri kuti mwaduri asi pakauyapo yakanesa mwaduri iyeyo ava ndiwo vakamirira sababa mhuri yese ikabhadhara kondi tikondi nhasi matokona kuti wana baba wawapusa ngekuona kuti nhamo dzenyu dzadini dzapera saka hapana umira musheba chingodikana idiscipline nekutenda munhu unonge auya kukudza saka isusu toda kutenda patabuda panzapo tida kutenda runyararo handinoona wabva washibata manje kwakazi munhu mbunda kurima uchiziva mhosva saka asa nokuti zvakaita nyika ndingomirira kudzidziswa ndowana baba icho usikaziva kuti ati handidiniba handiziviba saka tiutenda Changamira ngezvaitwa panzapo smart ndizvo zvazvotaura Changamira wakauya kuti ngatidai kana wakomana hatisukana wamwe uri kutoya wakadhakwa mutemo munhu unoya akadhakwa padare kututuka kana nezvinyanzi saka totaura kuti isusu zvino timirira mushema vamwe fana kuti wabhadhara tozoziva kuti munhu atomwa ndimambo watomwa ndiani ndimambo pamusoro imambo wataura zvakanaka kuti taifanira kuti tibhadhare shumba kana maita zvakadaro mukonokuta asi usati asi soko rasvika shumba natimwa ndimambo ndikubabata shumba soko rasvika makauya kumba mambo pamusoro mambo ndikumbirawo shumba ambonipo mukana picha ishuwa zvatawana tetewe taifanira kugadzira kuti titambire mambo zvakanaka handidi kuya panzvimbo asi inini neshu yangu tisakatambira mazvo tisakayotira mambo kupuraza tisi takarumizira mambo chikafu chekudya ana baba hawana kuoneka ndimonocho ndikutirorera mazvikaki sisuu Bukan mesti kau jadi.